Kana paine chinhu chinonyiba kakawanda uye charasisa vanhu vakawanda panyaya dzerudo, chinhu chinonzi love at the first sight. Zvokuti chinhu chinonzi love at the first sight, kudai yanga iri betting, taitoziva kuti 80% yevanhu vanorohwa mari pachigame ichocho. 20% kana kuti olesi ndo vanogona kubudirira, asi ruzhinji runonga ruchikweshwa mari kuseri nekuseri. Zvava zvekuti waona munhu, kutotanga kuona munhu nhasi, wotanga kutoperera, wotanga kutoshayira munhu iye hope, kakawanda kacho migumisiro yacho hazviwanzopera mushe. Chinhu chisingawanzokupa mafeelings ekunyepa kana kuti chisinganyanyi kurasisa panyaya dzerudo, kakawanda kacho isituation yekuti unoona munhu asi unenge usina kana basa naye. Lese munhu auya pabasa pako, potonzi pane baby nyowani rauya, pane mufesi munyowani auya, iwe hauna kana basa naye. Even kungava kuchechi, kungava kumaraini, unotanga kuziva munhu but hauna kana dhiri naye. Nekufamba kwenguva wokuzotanga kudevelopa mafeelings, nekufamba kwenguva wochizotanga kuda munhu iyeye. Zvokuti pawakatanga kuintroducwa kwaari, waitoramba uchinzi iwe tora mufesi uyu ari uchiramba, kana uchinzi iwe bhebhi rakanaka waniri uchiriramba. Zvokuti paunozotanga kumuda munhu iyeye nenyaya yekuti wakumuziva, wambowirirana naye, wambogara naye, zvokuti unosvika pakuti hino uchizotaura sei, waimushora iwewe, waimuramba patimhu rako rese, iko zvine pfungwa dzako manjika wakuchida munhu iyeye, wakuchiona kuti uyu munhu ari asi kuti uchichinja, uchitaura zvinenge zvakurema. Kakawanda kacho rudo irworwo haruwanzorasisa. Rwemafeelings akazouya pava paya, rwemafeelings anouya kupfurikidza nekuziva munhu. Zvelove at the first sight tinogona kufananidza nemotikari. Kuti wangoona motikari ine pendi yawafarira, ine shape nemake yakutora mwoyo, wobva kuti motikari iyi ndaida, asi pakuda kuzoishandisa woona kuti haisi kukuitira. Zvelove inozodevelopa papaya togona kufananidza nekuti waona motikari asi hauna kuifarira, shape yacho hautomboifarira, handitika. Asi nekufamba kwenguva wozonzwa zvakanakira motikari iyoyo. Motikari inoseva fuel, motikari engine negearbox racho hazvivhurwi zvekumhanya. Motikari iyi yakasimba, handitiri kuona. Nekufamba kwenguva wotanga kurealiza kuti that's why vanhu vachifarira motikari iyi yakashata kudaro. Wochizodevelopa mafeelings based on experience nezvawanzwa pamotikari iyoyo. Kakawanda kacho rudo irworwo harurasisi than zvokungoona chinhu kuti wotonakirwa, wotoperera. Unoperera papendi, ende kakawanda kacho unozongonyura chete. Pendi neshepi zvinorasisa ende zvinonyudza.